criminalizing disciplining a child is ungodly. Zvekuti kana uri mwana wevanotenda uchatorohwa. Ukasungisa mubereka hazvinetse. Ndichingodzoka unobva waita street kid. Haugare mumba mangu, wofuga magumbezi angu, wopfeka hembe dzandashanda, worapwa nemedical aid yangu, woenda kuchikoro neschool fees yangu, wondiudza kuti hamundirove. Izvo zvinotozoitika tafa isi vana Chiwenga. It will never happen. Yes. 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 Mapurisa akauya tunoti tamurova nekuti mwana wangu. Yes. Mapara mhausha munoenda kujeri. Nditakure ndodzoka. Asi zivai kuti pandinotodzoka apa maane mumwe street kid. Because kunomhangara kumapurisa iproof yekuti haasi mwana. Imhuka. Noti hakuna mwana anoti ndikarangwa nababa ndomhangara kumapurisa. Hakuna mwana akadaro. Zvinoisa hatitenderwe kugara nemhuka mumba. Kana waita mhuka uri kuenda kuroad. Hakuna crime yekudzinga mwana pamba. Unoenda kustreet madhonga achikuma. Ko munozoita sei? Toita mumwe. Kuzvara mwana kunonetsa here? Tozvara mumwe. Udzari paside pako kuti toita mumwe. Ivo vana vanombotengeswa here? Ask your neighbor kuti vana vanotengeswa. Toita mumwe anoteerera. Achingokura so tomuti ukangoita musvaba uri kuenda kustreet zvakaita mumwe. Otoona kuti ndotodzikama. Tokudoneta kuhurumende. Yes. Since mati aroorwe chitora imimi. Ndakuita mumwe. I will have another child. Amen. And I will donate this or disobedient one to the government. Tora irombe. Yes. Munogara naro imimi. Kuyuke kuri nawe child services. Ndakanzwa mwati child services. Ndikati ndauchivhunduka zvisina basa iwewe. Ukanzwa kuti child services yakuuya rongedza bag rake. Yes. Yes. Tora irombe rimende naro. Yes. Toita mumwe. Yeah. Kwa Israel, a disobedient child was not kicked out of the house. They would kill him. Oh, yes. Go and read the scriptures. Yes. Mwana asingateereri kwa Israel murayiro kuti ngaafe. Yes. Kukudzinga izvinotori tsitsi. Togona kutokudzipa izvezvi tikakucherera. We are a kingdom people. We are a kingdom people. The government do not tell us how to govern our families. Never. Amen. Tell your neighbor, the government will not tell me how to run my family. Never. Will not tell me how to run my family. If they arrest me, I will come out even after 5 years. I will come out and start a new family and raise proper children. Yes. You will never be my child again. Amen. And don't let a joke kurodu. Yes. Kausinga rowe kana waita msikanzo. Yes. Panapa ucharowa wena. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Child services says, I will take this child from you. Saka akatorwa chi kuno yani. Kuno na Peturu mwana akatorwa. Iwe mukadzi wako hasi mpenyu here iwe. Saka chiri kunetsa chi? Hapana. Itai mumwe. Yes. Siye vatore iyeyu. Ibvo wavataura kuti musamudzose futi. Ndozvara mumwe. Mukadzoka after 9 months teti nekacheche panapa. Child service is my foot. Tell your neighbor, child service is my foot. Child service is my food. We are Africans.
We are going to raise children the African way. Yes. And the African way is also the godly way. Amen. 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 Hallelujah. Amen.